Rie, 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 rie. Ha! No weapon formed against me shall prosper. Ndinoriona chete 2020 Mwari achindichengeta. Alala maiwi aona ere kuchengetedzwa naMwari 2030 ndomtenda nei ngalomwe Jesu pane waritamere wabatwa urwere uri kufunga kupindauka kudzamisa pfungwa inoriona here. Let me tell you, kudenga kuna Mwari anorarama. Wardongore inyasha aivapo wakatichengeta mukunge. Idzi ndidzo nyasha, tingadai takapira musango reshumba mufunge. Aiwa ndidzo nyasha. Tinokutenda wakatichengeta maititi, tinomuonga wakamira nesu. Dzaivapo kashumba dzairuma, miseve namapfungo zvakakandwa kwatiri. Dai dzisiri nyasha takashaya kare, tinomutenda wakatichengeta. Dzaivapo kashumba dzairuma, miseve namapfungo zvakakandwa kwatiri. Dai dzisiri nyasha dzakatichengeta mukunge, tingadai takapira musango reshumba. Vaiti zvonda zvaionekwa, varoi vachirwisa zvaionekwa, miseve namapfumo yaionekwa, vamwe vachitiroya zvaionekwa. Totenda Mwari, totenda Mwari, tovonga Mwari, totenda Mwari. Medias zvaita sei wabva wanyanya kuchema kudaro zvadii iwe hoi uita sei